vachidzi vatinoonai imi munomirira haifiridzi muparamende, zvii zvamungati nhuna dzamurikusangana nadzo kuhaifiridzi dzamungade kuona dzichigadzirisiwa? Haifiridzi mune nyaya dzakawanda dzinosanganisa nyaya yemigwagwa, nyaya dzemvura, nyaya dzemagetsi, nyaya dzezvikoro, nekuti munongori nesekondari sikuru imwe chete. Mukati mehaifiridzi mune vanhu varimo vakafanana nenherera vatipegura vasiri kukwanisa kunge vachichengetwa. Ine nyaya iriko yemapensioners, munga vakabatirwa mari yavo iri maus dollars vakupihwa maRTGs vari kukomplainawo. Nenyaya inopa vanopihwa chikafu chewelfare vakwegura vaya vari kukomplaina kuti pari kuuya nyaya yecorruption yavari kunzi vabhadhare mari ivo pakuti vawane chikafu ichocho. Ndakatarisa Highfield tine nyaya hombe yemugwagwa iri kuAfrica nyaya kuti zinara iri kupihwa mari dzinekuti ine zvizinogadzira nyaya dzenzira council inotadza kuita access kumari iyo inenge wakati rodhi dzedu dzaaparara. Touya kunyaya yemvura, ini ndirikuda kuti ndinge ndichichera zvibhorani kune dzimwe nzvimbo kuti vanhu vedu vakukwanisa kuwana mvura, seke pachikoro chedu chekwaedza vasina mvura izvezvi. Ndinotarisira kuti dai ndaiwana vanondibatsirawo kukwanisa kunge ndadhula mabohozi kuti vanhu vange vachibetsereka nemvura. Ine project yandaa ndakatarisa kuti ndinoita yesolar project yekubatsira panyaya yemagetsi, nekuti munyika hamusina magetsi anongouya for 4 hours achienda. So vana vedu vari kuafecta kuzvikoro sepakwaedza vanofanira kunge pachiitwa metal work, nyaya yemagetsi hapana. Vanoita food nutrition, nyaya yemagetsi hapana. Vefashion fabric, nyaya yemagetsi yaafecta. Asi vana vari kunonyora mwedzi unotevera mudzidzo dzavo, saka zvabva zvaafecta zvese. Saka dai ndaiwana vanondibatsirawo kuti tinge tawana kuti tiite solar project nenyaya yedu yezvemvura yezvibhorani. Vopindura ipapo kuti kana paine vamwe vangada kukubatsira vanokuonai kuti uyezve vangabatsira sei? Kana paine vanenge vachida vandibatsira vanondiwana panhamba dzangu dzinoti 0777685445. Ndo namba dzandinobatika dzipawhatsapp kana kungosevenzisa Facebook hepumo chidziva. Vanobva vandiwana kana tinonzi onarebo hepumo chidziva, ndiyo akaunti yangu yeconstituency yeHighfield. Takatarira vechidiki, tinonzwa vazhinji vachichema-chema kuti vechidiki havana mabasa uyezve vaakupinda pakutora zvinodhaka nezvimonde. Zvipi zvimwe zvamuri kusangana nazvo kune vechidiki vemuconstituency? Inyaya yakaoma iyo yekuti generation yevechidiki vakawanda havana access kunyaya yemabasa, nekuti makambanis mazhinji akavhara. So unotoona kuti munzvimbo zhinji nenyaya yestress vazhinji unovawana vaakuita izvozvo zvemadrugs. Saka tiri kutraya nedzimwe nzira kuti toita sei kuti tivabvise tivawanisewo zvinovasustaina panguva yavanenge vasina zvekuita. Ndopa tiri kutotsvaga kuti saMP unge unotsvagawo mabhora kuti dai mambenge muchitambawo bhora, unotsvagawo netibhodi vasikana dai mani, nekuti vazhinji vaakuenda kuprostitution, vamwe vaakuita zvemadrugs, vamwe vaakungorarama nekuba vachinoenda kujeri nekudzoka kusina upenyu, especially kune vechidiki vakawanda. Zviri kuafecta spiriti yechivanhu zvakanyanyisa, kuti hapachisina respect, vanhu havachatova confused. Ende ndikatarisa ndakazvitarisa ndakaona kuti taura yanyika yedu, nekuti even patinozoti yanaka vanhu vedu havagoni kuzofamba vachiita sei vachienda mberi, because vanenge vapara experience yekuti vashandire nyika yavo. Aiwa, tinotenda.